izvezvizvika handina kana mari mumwe mangu yekuti ndikupe because ndambokuudza kuti mari yangu iri budget nepati yangu kana muchiti mari yekundipa mukoma hamuna muri kutaura kuti ndakashandira mara because ipapo kapari panyaya uni chimwe chinhu waitanga kufanira kubata inini kwete mai vangu havana chekuita mukati mepati varongona kuti vanhu vadya here vanhu vauya wakawanda sei nezvimwe zvinoda kuitwa nyaya uno waifanira kubata inini handiti saka pari zvino handi kutakura kundidza kuenda abo asi maora mukoma asi maora Asi amandiita mukoma ndaugara ndakudzai kuti isu tichabata. Noti inini mufunga mukandisiye usiku hwese nichigofora huni ndoanadzo pana apa makutaura kuti muna sekuru wenyamere nyakadi kuzvitaura. Momuzakatotsigira akatoti wochi ndo mayuta atoda anoita zvekushanda. Ino mutema huni chochipuwa mari makunditira dzimwe stories. Haisi mhosi hande munonditi nditere huni dzangu. Zanura waronga pfungwa dzawafunga hapana chakaipa asi wotamba wakachenjera. Adidi kuzochema mangwana tichiti takambozvireva havasi vose vanofarira budiriro iweyo avamwe vacho vanoita zvinoirema shuviro yavo kukudyarira pasi sembe Askana Cleo, atista kaski seri, andisikumbona kana vanhu zvinonyadzisa kakuti yokutanga kusvika papati sireni. Sha, atinambokasika isu, unowo makagara apa, vamwe ari apa, atinambokasika kusvika isu. Asitaura hako pati. Apati, munosirudza tinasikuchafaya, tichanakidzwa zvatisati takamboita. Shanga apa ona chenireketa vanhu mudhara. Apati ndaona yanakidze shangari. Ndakairongera kamutambiro kandoda kunoita ikoko aiwa nhasi ndinotonakidzwa kangona kundisimbisa manje ndi kozi tingapfuure nemafaro shamwari ndatinonokerwa nekusvika zanura waronga pfungwa dzawafunga hapana chakaipa asi wotamba wakachenjera Adidi kuzochema mangwana tichiti takambozvireva havasi vose vanofarira budiriro iwe Iwe mudzangu kaidzi handiri mukoma mutoona kuti hunzangu dzautotemwa apa pasina nyapa ndirinafamba zvakutongoitika mukoma ndezvekuti imimi motoriverengera musvo wangu ndoenda kumba nekuti inini ndakauya nemagara 2 huni dzangu dzakazaya panapa ezvinezvi basara huni shoma zviri kuratidza kuti huni dzangu ndo dziri kubikiswa nemadzimai ari kumoto saka inini handidi zvokunetsana nemi mukoma ndipei mari yangu neukomane mburi wanani mimi akupei mvumo yekuti muteme huni idzi ndiani mamuka sei mukoma kumatondikanganwa ndini hamuka wekwachichovi Nangoti ndibatane zvangu neshamwari yangu yekwatsvimbo iyi. Takati tingoye tingotemeteme huni. Tanzwaka kuti matibaira bhuru. Ungoziya nyama yebhuru inononoka kuibvaka. Saka tangoti titemeteme huni tiendese kune madzimai ka. Aibva! Ukati dzirimwe romusoro mako. Iwo akakuudza kuti kasvika mbapo vanhu vanongotora matemo. Wotanga kutema huni dzedza kaungana ndiani. Kokame ida kuti huni idzi dziegere kutemwa ndine zvimwe zvanaida kuita nadzo. Ndiani, unoziya sei? Uri kuona munhu akamira apo. Arifuna mari yake huni dzamatema-tema idzo. Chindiudza kuti mari yake ndoiwana kupi kuti ndimupe. Mukoma. Ndangoti sejayawo remuraini ka. Ndingouyewo ndingokubatsireiwo. Kana ndangopedzawo zvangu, ndogara randichinwawo hangu madrinks semunhu anenge ashanda. Adamatiwe! Kumba kuna wanhu kuti asei saka anobva kunembwa panapa ndiani handiita tsika yamuri kuita iyoyi ha mwana wamai angu ka zvandakutoita ndezvekuti ndakumirira sekuru wangu wakasvika ndotora mabhara ako mairi ehuni mungoro dzavari kuuya nadzo ndokupa huni dzako wodzokera hako nadzo kumba very sorry mukoma makutamba nezingatambwe nazvo muda kundipa huni dzekwa sekuru venyu inini manje iri first grade kai Hadziwani kwete pe huni dzakadai so. Ipafine kai, nepetru. Nitongori kubika pamagetsi. Moti muda kuti padzoka sekuronji. Dzenga dzitori dzinyoro. Ini ndimudhara ndati ndikuda mari yangu. Asi kana musingadenda kuita zvezvibhakira manje. Ini ndinyasa kukunyadzisai. Handina basa nazvo zvokuti ndima kaungaisa vanhu panapa. Ndati ndikuda chimari yangu yehuni. Itai zvinoitwa mukoma sanda kunyadzisai. Yatosvika ikoko here mwana wamai wangu. Unoti kandigarira ndopone. Vandikupe hangu mari yacho.
zei? Jaya apa manim? Mabunga yawan. Ana basa nazo ausiwe size yake anotera chero zera ramai vake ave mumarokwe rokwe ende kushika anonoke no.